Vavatanisti vakaita zvokutemerwa nyora vakaita kusatanisti zvokutemerwa nyora pamberi penyu saka hondo yenyu yakafanana neuyo pagufu pangu apa ndaingwa pamwe panobayo painochinja kuuya kuno kumusana kukaita munoona kuti kuwapanga kubaya mwana pandakamubaya panapa handiti asi mwana aita ngomunhu akandakambogara naye kumarondera because ndayakapiwa sekuti tanaka pagufu pangu apa pazvakatanga saka aitanga kutsugwa gufu ndopakatanga hondo yerumajanuary izvozvo every time pane parinenge chirangoti kuti sometimes kana ndikuuza weight ngendikunwa ropa makumbo handizviseti chikuitika handitonzwisisi every time pandinorara ndinenge ndine vision zvinoti zvinotudza handirare rufuto kanaka pakambura umwe katika ane mazhenya nonga yamutsvaga mvura mumwe imwari akanaka tisunuganye kutaura